Noise. Nyala na ikandi ndo zamwe mafuzira uri kumulofini kwase. Taura chama taurisa. Last year zakatika takapata mumamira pa nemukadzi wamufuro. Akamira murori. Aya. Pane zvakaona chitumira message asinopfeka. Taura kushitari chiziziro. Chitumira message asinopfeka chichita chitiro mwana chitumira na munengo dzawo mufoni. Na message mauya andisina simba sala ma message. Yakazoshifotoka pa nyaya yakatogoitika botora yakaiguma zvacho sana kunovanda yakonza chidengwa mabonti ibhozi yayo achikumbira mumba achitazika tibhadharei kana mari yakabhadhara dzarikudamudza mutongo wamambo kuti mane kati zvakadaro akata sei unogona chinyana rakashama aiwa ikatoa mukoma warwara chachipatara mugara ise mombe dzake kuona iwaida kuona izvo zvauchangoona yausaine chikomano uzokutabhadhara sei tautaura kukomana vandizo uchiuda kubata nokomisa ini mumbe yanoita kuwanda inowanokisa asiwo kuti panguva yekuchena ndatichema panaya ndatikwanda ndebodzi ise 250 pamunhu unogara notori okutangisa unkoma kamuchikaza mise first after 16 next direction so that ngapata mumbiri chikomba kachi chine mari ezhinyaka chichisekedo 30 mumbiri umpa next month yacho dzine mumbiri ovapedza una April na May ovapedza kana asina muroyi ukadzokazi kuti kwezvake umisira vakomana mwa pazvita akuchama tosangana mutoona echei one alone musinzawa saka loni yakaita sei ungadai usina kudakodza sipi yako kuti dzikama zvizonamadziwa dzikama sungakuti vevamwe Maxwell Mpenya Timothy Shiri vatikudenza dzakaita ndikurumidzo imimi kana madaidzwa kanzu kurumidzai kufamba ndinati chisango gadzira kugara pedyo nataura yechigugu garevasera hama garevasera pamiri garevasera mupinda kuaa garevasera pane nyama dzavo vatiti akubhadhara musi wewedezi handizvi